tichakangomira kudaro takapuwa fudzo imwe yedu panguva ino yakafanira panguva yedu. Ngatimbotora nguva yekungofarirawo mufundisi Jiriji namama vanotiitira zvakanaka muzita raJesu. Amen. Mama nadedi tinokudai zvakanyanya, munotiitira zvakanaka. Tichangomira kudaro ngatitorewo nguva yekugashirawo vafundisi vedu vabva kumasub assemblies. Tina mufundisi Ncube na baba tina mufundisi Mafakaza, tinawo mufundisi mama Isanudi. Ngatingowafarirawo muzita neropa ramambo Jesu, muzita neropa raJesu. Amen. Tinokwasaidi kugara pasi tichingori mumweya wekungogashirana. Ngatore kana unoti ngogashirawo main church board vanoramba vachingotirongerawo ma-events akaita saiwai, vachingotipawo mukana wekuti tingomirawo semadzimai tichitungamirawo revival ino. Ngatingotora nguva tichingofarirawo main church board muzita neropa raJesu. Amen. Tichiri papo ngatingofarirawo kunyangwe neboard remadzimai vatirongera zvakanaka kudai, vanga vachimukwira nekudzika vachigadzirira kuti tive nerevival ino muzita neropa raJesu. Amen. Tichingodaro ngatifarire iwo kunyangwe nemen's fellowship ari pakati peduwo varamba vachingotitawo zvakanaka vachingotibasa pane zvatichiita muzita neropa raJesu. Nguva dzino ngatingotora nguva nengofarira kunyangwe Yesu ari muleadership, wese anongozva kuti ari muleadership muzita neropa raJesu. Amen. Pakati pedu tana mama nana baba vanotiitira zvakanaka. Just feel welcome ana mama nadedi vari pakati pedu muzita neropa raJesu. Amen. Tinowo vana vedu vari pakati pedu, tine mayouth aripo, tinowo nemateens ari pakati pedu. Ngatingovafarira iwo muzita neropa raJesu. Then tine Sunday school yedu. This group inonditira zvakanaka. Sunday school, are you there? Shout once more, are you there? You can just see the energy that they have. Vanongotitira zvakanaka. Tongotenda Mwari naMwari nevana vakatipa. Ngatingovafarira iwo muzita neropa raJesu. Amen. Okay, nasi announcements. Tingone one announcement chete. Revival yedu iri kuramba ichingokontinya. Same time yoyo from 6 to 8. Asi 5:30 tinenge tava pano. Ndachingokumbira kuti Saturday kune vanenge vasiri kumabasawo panguva idzodzo ngatikasikewo kuuya tingonamatawo pamwe chete from 5:30. Then service yedu ichizotanga na6. Wanawo waunongoinvitawo vasasarira usangogena wega pachitiko chakadai. Wanawo a friend kana hama yaunoinvitawo kuti asasaririrawo. Mamuchingonzwa zvichingonzi iva risk taker, zvikanzi usangobvumira zvimwe zvinhu mukati meupenyu hwako, rambawo zvimwe zvinhu. Saka mangwanawo ngatingoinvitawo shamwari dzedu nemaneighbors edu, hama dzedu vangowanawo chavanowanawo parevival ino muzita raJesu. Ndisingapedza hangu nguva ndakusiyira nguva ino kuna mama Jiriji. Toda kutenda mama Sanyamawe vanga vachititungamirira zvakanaka muzita raJesu. Hallelujah. Tiri pa day number 3 revival redu. Hallelujah. Ndingoona nekusumudza maoko vatanga kuuya nhasi. Vanga vasipo musi wechitatu. Vanga vasipo nezuro vatanga kuuya nhasi. Aiwa ndiri kuona vakawanda. Hallelujah. Takaitirwa zvakanaka kubva musi wechitatu taiudzwa nezvema-risk takers. Nezuro tikaudzwa kunzi remove the but in your life. Kureva kuti musangano uno ndewe action. Kubva musi wechitatu taiudzwa zvekuita. Nezuro futi takaudzwa zvekuita. Zvoda kuti kana taakumba we must go and action. Hallelujah. Mwari vachitiitira zvakanaka. Ndoda kungotenda zvekare vafundisi ainokuti vakwaziswa vari pakati pedu. Maita henyu vafundisi vauya kuzobata nesu
pamwe chete nevamabva navo kumasangano tinokufarirai muzita raJesu. Haleluya. Aiwa, tinotenda Mwari. Manheru ano ndoda kungofarirawo zvekare mufundisi vari pakati pedu kuti ndingomirawo panzvimbo yavo kudai, ndivo vanenge vatendera. Haleluya. Vakagara havo, tingovafarira muzita raJesu. Haleluya. Vanotiitira zvakanaka. Zvekare tina gogo Jiriji vari pakati pedu nagogo Tebo vari pakati pedu, mukoma wagogo Jiriji. Tingovafarira manheru ano muzita raJesu. Haleluya. Pamusangano wemadzimai kuda ndemamwe emadzimai makuru kuru ari pakati pedu. Haleluya. Aiwa, ndinozwa kufara kana ndichishumirawo ndakamira kumberi kwavo muzita raJesu. Amen. Tinangofarira zvekare manheru ano ndaona mama vauya nana amabhera wavo, mai Mugototo, nhasi ndaona mai Pafiwa vari pakati pedu. Tinokugamuchirai, ingosimukai vana mama. Vanotiitira zvakanaka, masoja amama vanofamba nawo muzita raJesu. Amen. Madekwane ano tinaro zvekare shoko rezuva ranhasi, tichipfuurira pamberi nekushumirwa. Tingosvika patinosimuka tichigamuchira nekufarira muranda waMwari, vachiuya kuzotora nzvimbo ino yekushumira. Manheru ano inzwa kuti Mwari vandipa zvekare mumwe mukana wekuti ndidzidze, Mwari vandipa zvekare mumwe mukana wekuti ndinamate, wekuti upenyu hwangu hushanduke muzita raJesu. Haleluya. Ngatifarirei munhu waMwari naMwari wake muzita raJesu. Haleluya. Kana uchida kuona munana wako, tanga kugamuchira akatumwa nezvako. Saka ndibatsireiwo kugamuchira. Mufundisi wedu pamwe chete naamai variwo vaitawo kuti ndisvike pano nemukana wavandipa. Toda kuvafarira zvinobohwa Satani nemadhimoni ake. Ngatifarirei munhu waMwari muzita raJesu. Haleluya. Tinogona kudarika ipapo muzita rinokosha ramambo Jesu. Haleluya. Baba naamai, tinokufarirai. Mwari wokudenga vakuitirei zvakanaka. Ndinokutendai nemukana uno. I don't take it for granted. Ndinoremekedza zvinhu zvaMwari. Mwari akuropafadzei, Mwari akukomborerei, Mwari vakuendesei kure kusina ana akambosvika muzita raJesu. Amen. Ndigamuchirawo zvakare varanda vaMwari vari pakati pedu. Haizi nyoreka kuti umire uchiparidza pakati pevanhu vanoziya shoko raMwari. Akugamuchirai baba namai Ncuve, Pastor Mafakeza, na mama. Mwari wokudenga akuitirei zvakanaka muzita raJesu. Haleluya. Gogo nasekuru Zhakata, Mwari akuitirei zvakanaka. Prof and Amai, we welcome you. Baba namai Mutiwasekwa, nyasha ngadzive nemi. Baba namai Masuka, ropafadzwai nevatungamiriri vese vari mukati umo. Tinoda kutenda Mwari kuti tawaniswa zvakare mumwe mukana. Ndoda kuti timboenda pamberi paMwari umbotenda Mwari kuti Mwari, mukana uno wamandiwanisa ngaurege kundipfuura. Amen na amen. Kungoti Mwari ka ndatouya kuimba yenyu, tauya kuna magetsi, tauya kuri kutonhora. Mwari musandipfuure. Pamunobata vamwe neni bataiwo upenyu hwangu. Pamunorangarira vamwe neni ndirangarireiwo. Hatidi nyaya yechijairira. Tinoda kusangana naMwari wamasimba ose. Regai ndikumbire worship team ingotipa one song. Mumwe nemumwe mboti Mwari ndirangarireiwo. Une zvauri kuda kuti Mwari vakuitire pamusangano uno. Inzwa kuti Mwari muri Mwari vakanaka, muri Mwari vasingasarure vanhu. Ndirangarireiwo musangano uno uchipera, upere ndine testimony, upere uinacho chandakabata muzita raJesu eNazareta. Haleluya. Mazuwa wose makatendeka
Jesu mazua wose makatendeka toimba mazua opportunity for granted. Seja we are married, my dear one, no Samanaides. Seja we are married, what must you say, Samanaides? My dear one, no Tesarura Moedu, no, that good from which I would have penny wedu. Jehovah, when I said, such a get a good of Karazakana, Shilama, Takomurisha, Matsisha, Yami Magatene, Kamazua, Namazua. Jehovah, you know, my one. For I to win, we are watching what our Saman and the Suru. Wakara, what you are, our Saman and them. There one of them would say that you are good. Let's see, Jarasha, for the Parasha. You could tell them when they want to sit down. What she said is so much. Video said, I said, I'm a sit at Jesu. Hallelujah. Ndoda kuti umbofarira mambo madzimambo.
chamakwatanura. Hallelujah. Shimbi inodya dzimwe. Yes. Kana ati hongu hakuna unoti kwete. Hallelujah. Hakuna une nharo naye. Jesus. Mvura yakaudzwa pekugumira ikateerera. Hallelujah. Nemhepo inonzwa izwi rake. Watakaunganira vana baba nana amai haana kuchipa. Takaunganira munhu mukuru. Varipo here vari ready to shout the glory for him. In the name of Jesus. Vere vere rufaro. Vere vere rufaro. Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Expectation is the breeding ground for a miracle. Yes. I want you to expect something from the Lord. Jesus. And I want you to tell yourself that I'm not going back the same. Hallelujah. Ndinodzokera ndakapfeka hembe dzandauya nadzo. Ndinodzokera ndiri mutema sezvandiri. Asi paupenyu pakurarama pane zviri kuzoshanduka mangwanero anhasi. Hallelujah. Hallelujah. Ngatitorei nzvimbo dzedu muuvapo hwaMwari. Muzita raJesu. Hallelujah. Noziya patinoti chamakwatanura mumwe haazvinzwisise. Nokuti kwatakakwatanurwa kure. Ende nhasi pane vari kuzokwatanurwa. Pane vanhu vari kuzoitirwa zvakanaka naMwari. Amen. Amen. Ava ndauya navo amai pafiwa. Vaigara mu1 room. Room yacho yakanga yakaganhurwa nemaketeni. Hatinyare kuzvitaura. Nokuti kudai anga kuna Mwari vanogona. But nyasha dzakati dzavavinga. Good news dzakati dzausvika kumba kwavo. Mwari wakavarangarira. Vakatenga imba yakanaka. Imba yacho ine cottage. Inenge uchabva mumain house uchienda mucottage. Nokuti cottage yacho yakanaka kudarika main house. Toda kutenda Mwari saka patiri kuti ndichamakwatanura. Hatisi kutaura wengano. Tiri kutaura unoita mabasa makuru. Iwewe pakagara ipapo unotanga kutaura kuti ndakakunzwai Mwari mushoko renyu. Ndikaverenga nezvenyu. Asi ndaona zvamakaitira vamwe. Ndinoziva kuti Mwari muri kuzondiitirawo. Muzita raJesu. Hallelujah. Good news kumba kwenyu mwedzi uno. Good news musvondo rino. Makachema zvakakwana. Makanzwirwa tsitsi zvakakwana. Makasekwa zvakakwana. Makashorwa zvakakwana. Yave nguva yekunzi makorokoto. Asingade. Nokuti hapana paakazombuda. Tiri kuzoitwa makorokoto. Tine nharo nezvine nharo. Zvinotirambidza kuti tinzi makorokoto. Manhero anhasi tauya taita makarasonana. Satani unonyepa. Uri muravi wenhema. Kubva pakutanga wainyepa. Nanhasi uchiri kungonyepa. Hatiteerere makuhwa aSatani. Hatiteerere kunyepa kwaSatani. Nhasi ndira kuti upinde service wakamupfekera fesi yegudo. Towandijairira zvakwana. Amen. Amen. Ndatsanyapwa ndikaenda kumaprayer camp akawanda. Ndikatsvaga chiso chaMwari kakawanda. But zvinhu zvichingoramba zvakadai. Kusvika rini? Pfekere fesi yegudo. Mudze kuti manhero anhasi ibva paupenyu hwangu. Ibva mumhuri yangu. Taramba mhuri dzinongonzi baba naamai vekwanhingi. Asi upenyu hwokuti munoraramawo semhuri pasina. Ndine vanhu here manhero anhasi. Nhasi ndinoda vekuparidza navo. Mukaramba kundiparidza neni ndinokwahirai maNigeria angu. Ndoda vekuparidza navo. Muzita raJesu weNazareta. Hallelujah. Regaiwo ndigamuchire muverengi wangu anga achindiverengera svondo rino zvakanakisisa. Kudaro ndichivakumbira zvakare kuti vauye kuzoverenga shoko raMwari kubva kutheme scripture yedu. Isaiah chapter number 61 verse 1 and 2. Aiya, nditi takatoimemorize tese. Nokuti ka ndo kune zvedu.
Kana tapawana tese tisumuke tichiremekedza shoko raMwari. Vanotiverengera vachitiverengera. Yes. Isaiah 61 verse 1. The Spirit of the Lord God is upon me, because the Lord hath anointed me to preach good tidings unto the meek. He hath sent me to bind up the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives, and the opening of the prison to them that are bound. Verse number 2. To proclaim the acceptable year of the Lord, and the day of vengeance of our God, to comfort all that mourn. Hallelujah. Let's go to the book of Luke. Luke chapter number 4. Verse number 18. The Spirit of the Lord is upon me, because he hath anointed me to preach the gospel to the poor. He hath sent me to heal the brokenhearted, to preach deliverance to the captives, and recovering of sight to the blind, to set at liberty them that are bruised. 19. To preach the acceptable year of the Lord. May the good Lord bless the reading of his word. Regai ndikumbire mai mutwase kwavanamati. Baba tinokutendai Jehova wakatendeka, Jehova wakarurama, tinokutendai Jehova matitive pano Baba nemanera. We thank you for your word Ishe wangu. We thank you for your grace and your mercy Baba. Tidzidzisei Baba shoko renyu nemanero ano. Tinoisa mushumiro wanasi mama Munemo Baba maoko enyu. Jehova kuti shoko ranasi Baba tive tasunungurwa Baba. Tanunurwa Baba vangu, tasunungurwa Jehova. Tasangana neminana yenyu Baba nenyasha dzenyu nemanero ano. Sanganai nesu Jehova wamasi simba hose. Tinokudai Baba, tinokunamatai, tinokurumbidzai, tinotenda mamuri Jehova, tinokurumbidzai Baba musane muropa raJesu. Amen. Titore nzvimbo dzedu muuvapo hwaMwari muzita raJesu. Amen. Ndoda kuti umbobata musoro wako. Utaure kuti mweya washe uri pamusoro pangu. Mweya washe uri pamusoro pangu. Kana mweya waMwari uri pamusoro pako hakuna dhimoni rinosvika pauri. Sometimes tinopa mbiri kune wakaipa, but tisingazive kutoti isu tine mweya washe uri pamusoro pedu. Amen na amen. Hallelujah. Hanzi tiri mumwaka wesununguro. Gore resununguro. #sunungo. Amen na amen. Zvoreva kuti mugore rino tichipera hapana anofanira kunga akachisungwa. Munhu wese ari kushandira kuti ava akasunungurwa. Kwete pane imwe area imwe ichisara, but wasunungurwa pa area yese yeupenyu. Hallelujah. Amen na amen. Saka nhasi ndichange ndichishumuira nenyaya yekuti gore resununguro. Saka ndiri kutenda kuti pane vanhu vazhinji vari kuzosunungurwa. Pane zvakanaka zviri kuzoitwa naMwari. Kwataverengesa kubhuku raIsaiah. Isaiah was a major prophet. There were minor prophets and major prophets. So Isaiah was one of the major prophets. Ari muprofita kudaro, ndiye muprofita wakanyanya kuprofita nezvekuuya kwaJesu. Chiprofita chake chainyanya kutaura nezva the coming of Messiah. Anochitanga kutaura kuna Isaiah chapter number 9. Achiti taberekerwa mwana, umambo huchava pamafudzi ake. That time Jesus was not yet there. But aiprofita
zvakanga zvichizouya. Amen naamen. So Isaiah ari kumuprofita kudaro achitaura nezvaMesaya. Ndo paunonzwa achitaura scripture iyi yataverengesa imwe chete neyataverengesa Jesu wasvika. Anotaura achiti mweya washe uri pamusoro pangu, wakandizodza kuti ndiparidzire ivhangeri kuvarombo. Amen naamen. Jesu vatungamirirwa namweya mutsvene kuenda kugomo kunotsanya nekunamata for 40 days and 40 nights. Vaenda mugomo, vapedza kutsanya vakunoburuka, ndopa vanoita mahwekwe naSatani. Unoziva chinhu chako chese chaunoita tungamirirwa namweya. Chese chaunoita bvuma kuti mweya mutsvene akutungamirire. Nokuti ukaita uriwe senyama, uriwe mwana wevanhu, uri nhindi. Ndosaka muchiona vamwe vanhu vachingoramwa basa raMwari paakambotanga anga asina kutungamirirwa namweya. Kana watungamirirwa namweya, chero ukaona vanokugodora unoramba wakamira. Chero ukasapiwa maiki yekunzi ushaure kupresent worship, but nokuti ndakatungamirirwa namweya kuti ndive a worshiper, handidzokere kumashure uye handigodoroke. Pane zvose zvaunoita zveumambo, tungamirirwa namweya. Amen naamen. Chero ukaenda kupi, boka ripi neripi rauchashanda uri mukereke, tungamirirwa namweya mutsvene. Apedza kutsanya 40 days and 40 nights, akunoburuka, anoita mahweke naSatani. Noziya munhu kana wanga uchifasta, wanga uchitsanya, chinhu chaunonyanya kutarisira ianza yezvawanga uchitsanyira nekunamatira, zvawanga uchikumbira kuna Mwari. Now Jesu haasi kusangana neanza dzake, ambva aita mahwekwe naSatani. Satani akati une nzara kayo. Satani anokuziya ende anoziya zvaunenge uchida. Zvikanzi une nzara kayo, shandura matombo ava chive chingwa. Zvikanzi naJesu kwakanyorwa kuchinzi munhu haangararame nechingwa bedzi, asi neshoko rinobuda mumuromo maMwari. Akaramba achimuedza. Kana uchida kukunda muupenyu hwako, kana uchida kuva nesununguro muupenyu hwako, know the scriptures. Kunda Satani neshoko raMwari. Hallelujah. Kana usina shoko unotipararira. Ndokusaka vamwe venyu muchimhanya kuenda kuma anointing oil, muchifunga kuti ndo muna sununguro. Sununguro iri mushoko raMwari. You have to know the word of God. You have to confess the word of God. Hallelujah. Kana ukataura shoko, shoko iroro rinova neupenyu muupenyu hwako. So he defeated the devil with the word of God. Achipedza izvozvo, ndo paanonanga achinopinda musinagoge. Bhaibheri shoko raMwari rinoti wakanga uri musi weSabata, iri tsika yake yokuenda musinagoge kunonamata zuva reSabata. Achisvika imomo, akabva asvika achitora escroll, achirivhura, achiriverenga, achiverenga zvakanyorwa kuna Isaiah. Achiti mweya washe uri pamusoro pangu, wakandizodza kuti ndiparidzire varombo ivhangeri, kuti vakasungwa vasunungurwe, kuti mapofu aone. Zvikanzi naJesu, nhasi shoko iri razadziswa. Nokuti iye ndiye the Messiah, akatumwa wacho. MaJudha vanga vasina kumugamuchira, vanga vasina kuziva kuti ndiye the Messiah. Akati shoko razadziswa. Nhasi manheru ano
pane shoko riri kufanira kuzadziswa muupenyu hwevana vevanhu. Amen naamen. Shoko rakataurwa naMwari nhasi ngarizadziswe muupenyu hwako. Haleluya. Zvikanzi izvoni, nhasi shoko razadziswa. Zvakataurwa naIsaiah nhasi zvazozadziswa. It has been fulfilled in the name of Jesus of Nazareth. Hallelujah. Kana shoko rakataurwa riri muBhaibheri, riri kufanira kubuda muBhaibheri richiita zvarakataurwa muupenyu hwako. Shoko raMwari harifanire kuramba riri muBhaibheri, haafanire kuramba ari mashoko, but akufanira kuva the reality in your life. If the word of God says, by his wounds we are healed, let the word of God be fulfilled. Muupenyu hwemumwe nemumwe ari kurwara, shoko irori ngarizadziswe. Vanorwara ngavapore, zvisinei kuti vanorwara nezvirwere zvipi. We are not going to limit the word of God. Kuti zvirwere zvavanorwara nazvo zvakanzi nadokta, izvi hazvirapike, izvi zvinorapika. Avo vanhu vakataura. But what we do is we believe what the Lord has says. Zvakataurwa neshoko manhero ano ndo zvatiri kutenda. Let the word of God be fulfilled. Nhasi ngarizadziswe. Hakuna unoenda akadaro. Riri kufanira kuzadziswa muupenyu hwako. Jesus of Nazareth, I feel the anointing. Jesu vauya vakaporesa vairwara, vakanga vaine zvipusha, vakanga vairi vakaremara, vakanga vasingafungidzirwe kunzi vanomuka panhoo, akavaporesa. Nhasi nezita raJesu, we declare healing upon all the sick in the name of Jesus. May the word be fulfilled. Shoko harifanire kusangana nemashoko aringoriwo ordinary. Shoko raMwari rine simba. Shoko raMwari rinoporesa. Shoko raMwari rinosunungura. Saka tiri kuti manhero ano, let the word be fulfilled. Amen na amen. Hallelujah. If the word of God says, it's not good for a man to stay alone. Iye manhero anhasi munhu nemunhu ngaapiwe partner yake. Akura akufanira kuva nepartner. Ngaapiwe life partner yake. Let the word of God be fulfilled in your life. Aya kudenga kuna Mwari weminana. Kudenga kuna Mwari vanosvinurira shoko ravo. Unonzwa kuna Isaiah ikoko zvichinzi shoko rangu haridzokeri risina kuita zvandaritumira. Semvura inoti ikange yakunaya inoita zvayatumirwa, inoita kuti pasi patote, inoita kuti zvibereko ndo zvakafanana neshoko rangu. Manheru ano nezita raJesu zvakataurwa mushoko, let it be fulfilled. Ngazvizadziswe. Amen na amen. Andiri kuparidza neni. Ndikataura pako enzwa kuti pangu ndiri it must be fulfilled. Tanga kudaidzira kuti I receive. Kuti uzvigamuchire. Amen na amen. Ane nguva yekuroorwa, ane nguva yekuroora. Manhero ano, let the word be fulfilled. Unonzwa shoko raMwari kuna Genesis, akazvisika ati murume nemukadzi. Chimhuka chimwe nechimwe hachina kusikwa chega, nokuti vakaziva kuti akachisika chega achiwane zvibereko. Chimhuka chimwe nechimwe, murume wacho nemukadzi wacho, murume wacho nemukadzi wacho. Uye zvakare havana kusika vachiti murume uchazouya chimwe nechimwe nechacho.
saka munhu nemunhu wake. Kana ari kure tiri kumudaidza manheru anhasi. Kwauri ikoko unomuziva ngauye. Zvinhu zvese zvino nzeve. Patinotaura kunyangwe nezviri kure zvinotinzwa. Iwe pano pandiri kutotaura so pane vanhu vandiri kutodananisa ipapo. Pane vanhu vandiri kutsvagira vakomana, pane vanhu vandiri kutsvagira vasikana. Ndakamira ipo panapa paaritari yaJehovha. Zvakanzi hazviitike. Let it be fulfilled. Handirwe neshoko raMwari. Shoko raMwari ngariite zvarakatumirwa. Ukatarisa kuna Luke ipapa ndo pakatangira ministry yaJesu. This is the time when Jesus launched his ministry. Anoilauncha achiti chi mweya washe uri pamusoro pangu. Good news must come to your life. Amen na amen. Hallelujah to God. Ndiri kuzvitaura izvi nhasi. Pane vamwe vanhu vamaifunga kuti havacharoorwe vanoroorwa. The devil is a liar. Akataura kuti kana munhu ane 42 years haroorwe ndiani. Nhasi nezita raJesu. Let the word be fulfilled. Hazvinei neage. Hazvinei nekwamuri kubva. Hazvinei nepamunogara. Zvakanangana neshoko. Shoko ngariite zvaratumirwa. Today, the word has been fulfilled. May today the word be fulfilled in your life. The word of God in the book of Deuteronomy, it says, you shall not borrow, but you shall lend nations. Manera nasi tiri kukwatanura vanhu mubva muzvikwereti. Bhaibheri ngarizadziswe. Let the word be fulfilled. Igore resununguro. Kune vanhu vari kufanira kusunungurwa kubva muzvikwereti. Mfundisi vanhu chikwereti chinokuita muranda. Chikwereti chinokuita kuti uve munhu pasina. Ukaona foni yemunhu. Chero anga achida kuti maswera sei. Kungoiona uine chikwereti. Unoita kairi katatu. Instead yekuti uti makadi. Hello. Ndanga ndichiti ndichakufonerai. The devil is a liar. Nasi unofanira kusunungurwa kubva mudhimoni rezvikwereti. Kune dzimwe hama dzisisina mufaro nekuda kwezvikwereti. Bhaibheri riri kuti you shall not borrow, but you shall lend nations. Munhu anotoya kuchechi. Auya kuchechi anonzvenga kuti asaonane nemunhu nekuda kwechikwereti. Anokwereta gogo zvakata. Pakuda kunodzorera. Anonokwereta main'uwe kuti adzorere gogo zvakata. Achipedza ikoko ari kutsvaga kumwe kwekuenda. Anenge achingobwaira muchechi achiti angandipe ndiani. Dhimoni rezvikwereti parara nezita raJesu. Today it's another day. Jesus Christ. Sunungurwa kubva muzvikwereti. Mweya wezvikwereti haukupe mufaro. Mweya wezvikwereti haukupe rugare. Ndeunokuunzira kunyepa futi. Unofirwa nevanhu vasina kufa. Manherano ndakamutsamwira Satani. Jesus Christ. Anoti avhura bhuku. Averenga Isaiah chapter number 61. Anoti nhasi the word has been fulfilled. Zvazadziswa. Today the word of God is going to be fulfilled in your life. You are going to be blessed so that you will not borrow. Hausi kuzorarama kanyi mweya yake nzara. Ipapa takuenda pakupera kwomwedzi. Hauzorarame zviya zvokuti panopera mwedzi ndo panotangira nhamo yako. Tiri kuzviramba nezita raJesu. Tiri kuramba kuti unotambira mari yakapera kare. Usati waibhajetera inenge yakapera. You have to be delivered from that spirit. My God. Iro shoko richitomboti zva.
mira ndikuudze shamwari, iva nemascripture ako aunofamba nawo, iva nemascripture, iva netusando twako so, tokuti ukangosvika panguva yakaomarara unongoburitsa so, ti Mwari shoko renyu rinoti hamuzi munhu anoreva nhema, zadzisai panguva ino, nyika yakatarisa kuti ndinobudira sei, but shoko renyu ngarizadziswe. Unoziva munhu anoziva shoko ane authority, munhu anoziva shoko knows the rights. Vanhu vangu vaparara nekushaya zivo. Jesus, mweya wokukwereta, izvozvi pandiri kutaura Mwari toti ngavabvepo, zvinova rida kuti ndinziko, ngavapambomira kupataura nokuti akakweretwa wacho achangoti marinzwawo sei. Jehovha ngavatiwanire nyasha, Jehovha ngavatinzwire tsitsi. Varipo here vari kuti today not tomorrow, let this word be fulfilled in my life. Ini nemhuri yangu hatizive kukwereta, ini nemhuri yangu hatizive kukumbira, ini nemhuri yangu tinorarama miminana. Unoziva here kuti kukwereta kurimita Mwari. Dzimwe nguva Mwari vanenge vachitokutsvagira munana wokukuitira. Amen na amen. Dai shirikadzi yepaZerefati yakati zvandasarirwa netuhupfu tushoma shoma netumafuta tushoma shoma, regai ndiende kuvakuru veguta ndinokwembira, aitadza kugamuchira munana wake. Panguva dzako dzekuomerwa, vimba naJehovha. Put your trust in the Lord. Say to God, God, you are my provider. I trust in you. I know that you will never fail me. Pinda ungoti Mwari so. Aya, Mwari ndi Mwari vanocreata minana. Uchipedza kudaro, vanhu vakafidwa nemakungu ana Elijah variko. Tinaye Mwari waElijah, Mwari wemakungu achiri kurarama. Bati vana vachisina chivimbo naJehovha, vanoti kana vakasangana nezvinhu vanomhanya kuna baba masuka hantombonoshaya kuenda nekasweet language so kekuti haushaye zvechokwadi. But nhasi ndoda kukurambidza mweya wokukwereta, ndoda kukuudza kuti vimba naMwari, vimba naMwari. Uone kuti iwe nemhuri yako munofa here. Munyika muno hamuna mhuri yakambonzi yafa nenzara. There is a God in heaven. Mwari vanotuma vatumwa vake vakabata chikafu. Ini Mwari uyu ndomuziye, ini Mwari uyu ndomutemba, Mwari uyu ndakafamba naye mhani, haanyadzise vanovimba naye. There is a God in heaven. Pauri kutiona takamira kudai hapa ziripo patakatangira, tine kwatakabva naye Mwari uyu, tine nhoroondo naye. Patakumuparidza hatiparidze Mwari wengwano, tinoparidza Mwari watakaona, tinoparidza Mwari watakanzwa. Mwari vanogona, Mwari vakatendeka, Mwari vane simba, Mwari vanoisa nzira pasina nzira. Ndati ndine vanhu here manheru anhasi. Jesus Christ, my God, a God in heaven who provides, who sees your needs. Ita andikwerete, andikwerete. Ita wa Abraham okuti kana Mwari matendera kuti mwana uyu afe ngafe, akabva kwamuri anodzokera kwamuri. Ndakagara makore akawanda ndisina, saka ndinoziva kuti Mwari muri Mwari. Try him and see him. Iye anozvitemba, anoti ndiedzei muone. Wakomana kana uchida kuona kuti Mwari vanozvitemba sei, ndozvonzi ndiedze. Chimbomuedza. Urege kumhanya mwedzi kana wapera ukabhadhira kare wonotsvaga kuti iri mweruko. Ndati shoko raMwari rinoti, you shall not borrow but you are going to lend nations. Pawakazvigarira ipapo unenge uchiti muri kuparidza pastor, ndinokweretesa ani
pandakatiwa zvangu ndinenge ndaiwana kupi? Tina Jehovha vanoita minana. Shirikadzi yepaZerefati yati upenyu hwapera, ndakufa nemwana. Vati kudenga kuna Mwari. Pfacha wasvika muprofita waJehovha. Mwari unoita zvinoshamisa. Metsi dzaMwari hadzinzwisisika. Kana uchida kuona Mwari muupenyu hwako nemumhuri yako, usanyanye kuita 1+1. Rovai accounts muri kumabasa enyu, rovai mabhajeti muri kwamuri. But kana wauya muimba yaMwari, shoko remuchinjikwa, upenzi kunova noparadzwa, asi isimba kune vakadanwa. Kana Mwari vakati ita chakati muimba yaMwari, do it, try him and see. Shikanzi, murandakadzi, dondipo mvura ndimwe, mvura hainetse. Shikanzi, mvura tononokutorerai. Vapakati shikanzi, mama miraipo. Musauye nemvura chete, muuye nekakeke. Munhu waMwari munondishurira here? Shikanzi, zvikanzi kumba kwangu tasarirwa ne1 million kuti ini nemwana wangu tikadya tofa. Ndauya kuzodza mumwe munhu kuti haufe. Don't confess kufa, confessa kurarama. Haufe iwe, unorarama. Ndinorarama sei nemaomero akaita zvino. Jehovha unoziva. Mwari vane kararamiso kavachakuita. Akararama minana, upfu hwaingocherwa usingaperi, mafuta achingobikiswa asingaperi. Amen na amen. Ndakazomboona imwe paWhatsApp pakakwirawo mafuta. Tinongoendawo paWhatsApp sekuenda kwamunoita. Saka regai nditaure. Baba ndo vakanga vachigara nebhodhoro remafuta. Zvikanzi mafuta mazuva ano akudhura. Mai mwana tunotoita yekuyera. Kana maakuda kubika munotouya kwandiri, ndinokuduririrai, ndinokuratidzai chiyero. Nokuti mafuta aita sei? Mafuta adhura. Amen amen. But uyu mukadzi uyu, shirikadzi, yakanga isingatooni kuti mafuta anodhura, because aidurira anoda, achibika zvaanoda. Chikonzero kuna Mwari the provider. Hallelujah. May this word of not borrowing be fulfilled in your life. Be fulfilled in your family. Amen, amen. Mwari ngavazvizadzise. Kumba kwenyu murege kurarama muzvikwereti. Kumba kwenyu muzive kuvimba naJehovha. Vimba naJehovha. Tenda kuti Mwari anokuchengeta. Pandiri panapa pane vamwe vanhu vangava kuti ndinorarama sei. Ndauya neshoko rako, unoraramiswa naJehovha. Vanhu havagone kukuraramisa. Kana ukakweretana nemunhu anoswera azadza zita rako mumarai. Ndakatozovapa rent mwedzi uno ende zvakavaomera. Gore rino iri pane vari kunzi vadzokere kumusha, ingadai varivo vatotanga. Unokwidzwa bhazi usati warikwira, ugoendeswa kuZimbabwe ugodarikidzwa bhodha usati warikwira. But ramba wakabatirira pana Jesu. Vanovimba naJehovha vakafanana negomo reZioni risingazungunuke. Vanovimba naJehovha, they are unshakable. Vanovimba naMwari havapererwe. Hallelujah. If the word of God says He became poor for us to be rich, let it be fulfilled in your life today. Let the word of God be fulfilled in your life. Wakava murombo kuti isitugova vakapfuma. Manheru ano tinoreleasa pfuma pane vanhu vese. Chikonzero iye wakava murombo. Tikaramba tichitambudzika, tikaramba tiri vanhu vepasi, muchinjikwa unongoti tarerutsa muchinjikwa. Tinenge tarerutsa muchinjikwa. Tinenge tarerutsa izwi rake. But let the word be fulfilled in your life. From today,
No more poverty in your life. Hallelujah. He became poor for us to be rich. Iva mupfumi, iva munhu ane tuntu wake. Dada sose mukadzi weShunemi anoti anonzi akanga ari munhu ane tuntu wake, akanga aine pfuma. Munhu waMwari akaona kuti pfuma iripo, zvikanzi saka ndokutsvagira rugare nevanhu here, ndikureverere kuvakuru veguta. Zvikanzi aiwa kana tori bho pano pandiri, ndigere nevanhu vangu zvakanaka. Ingovawo munhu ari bho pazvinhu zvese. Iva nepfuma yako. Kana wanga usati wagadzirira kuva nepfuma yako, gadzirira. Haleluya. Hauzi wokungoramba uchikwidzwa motikari dzevamwe. Tina Mwari chikwatanura, Mwari vanosumudza marombe kubva muguruva vachaendesa pakakwirira. Zvatati tataura zvanamai pafyo vaiganhwa nekete uku kwamai uku kwababa saidi kwevana uku. Yakapera nyaya yacho. Zvino mwana ane bedroom rake. Ndiye Jehovha watiri kuparidza iye. Mwari ngaasangane newe. Let the word be fulfilled. Zvaitaurwa namufundisi kuti hanzi vanhu havadi kunamatira Mwari. Nhasi muri kuzoinamatira. Mari ine nzeve inonzwa. Idaidzei kumba kwenyu. Rimwe zuva mufundisi. Akaunti hamuna mari. Ndakataurira akaunti yangu ndikati iyi akaunti yangu. Akaunti namba yangu unozikanwa. Mari ngaiuye ichipinda muakaunti. Handidi zveurombo. Handidi zvamainasi. Mashoko ane simba. Iye nhasi uri kuzoidaidza mari. Ukaramba kuidaidza unoda kurarama sei? Bhaibheri shoko raMwari rinoti money answers all problems. Mamwe maproblems awakatarisana nawo kushaya mari. Mari ngaiuye kuupenyu hwako nezita raJesu weNazareta. Imwe maigeni redheki ikushaya mari. Ukaiwana miriyoni musoro unopora. Kumwe kurwa kuri mudzimba uku kushaya mari. Inini hangu ini pakuchatisa vanhu handimboti nemuurombo. Aiwa nemupfumi tiri tese. Urombo hauite. Kudanana kwavanhu varombo hakuite. Dananai muine mari. Muchiendesana kumahoride. Muchiendesana kumadhina. Mari ngaiuye kuupenyu hwako. Ndiri kukuudza munongomutsirana kuti ndibikiriwo sadza zvanzi wasiya mari yacho. Mune hupfu. Chara manga muchimbotaudzana zvakanaka inongopidiguka so. Koma sokisi angu pane sipa yekuwachisa. Pfeka yakadaro. Madhimoni eurombo ngaaende nezita raJesu. Iwe usandipfavire kunge munhu ari kugerwa mubhabha. Hapana anoda urombo. Patiri kutaura kudai tiri kutoadzinga. Ukaramba wakanditarisa kudaro anotiza kune vamwe achienda kwauri. Nhasi nezita raJesu dhimoni reurombo ibva muupenyu hwevana vaMwari. Urombo hwakaipa unozezwa. Vari kutondifonera kuti mugoyewo muchindipfuura muchinditora kuchinjisa munhu ruti yake. Wakwira futi motikari yemunhu masvika kana pamashops kana pagaraji unzi munonwa dhiringi cranberry nemalays. Aunyare dhimoni reurombo ngariende. Hauna kuisa peturu. Wakutotaura cranberry nemalays pamusoro. Tendeuka nezita raJesu. Mari uya. Mari une nzeve. Uya nezita raJesu. Let this word be fulfilled in my life. Garizadziswe.
Ndati tine nharo nezvine nharo. Icho chacho chinokurambidza kuti ubate mari. Tiri kuchirayira nezita raJesu. Unoziva pane mamwe madhimoni ehurombo kuti unopa vamwe maidea asiwo hapana chaunoita. Zimukatonohodha zvinotengwa zviri kutengwa ko imi madi kudaro. Dhimoni rehurombo rinovhara munhu so. Uye dhimoni rehurombo rine husimbe. Dhimoni rehurombo rinodyisa. Taikura tiri kuglenora kwedu. Kumba kwedu. Kwa baba vangu na mama kwaibikwa sadza. Glenora. Ungoziya kumarukation. Ano kumarukation tinodya. Sadhere kana washanyirwa nemwana wokurukation. Nyatsobika poto. Saka taizoti taenda kwa Sisongo. Sisongo vaigara kumaobra Green Cross. Saka tashanya ikoko manje. Maisirwa kaspede. Vanhu vanenge vainetwe kunhonga. Varombo vanodyisa. Vamwe izvozvo vanotenga 20 kg yehupu yeuwisa. But haipedze futi mwedzi. Nhasi rinofanira kuenda. Izvozvo vakagara muno muri total support yamunobika muri vatatu kati wazosvika mumba kwevanhu vachibika zvikanzi munokwana here kapoto aka? Vototi rinosara rakadaro tikazadza. Mweya wehurombo unouya nehudyi. Unouya nekuparadza. Zvinhu zvese zvine nzeve zvinonzwa. Jesu vasvika pamuti wemuonde. Muti wemuonde usina nzeve, usingataure. But unonzwa zvichinzi izvo. Jesu vakati hanzi muonde woku. Then the tree answered. Wakanga wanzwei? Zvinhu munyika yemweyo zvinonzwa. Zvinhu munyika yemweyo zvine nzeve. Usatambe nemashoko. Isuwo zvedu patakati isusu varombo. Handizi murombo. Pana akafa nehurombo panzvimbo yangu kuti ini ndive neupenyu hwakanaka. Vana mai nana baba, kurarama kwakanaka ndekwedu. Ende ukaona vanhu vachirarama zvakanaka hakuzi kuvhaira. Upenyu kupfeka zvakanaka hakuzi kuvhaira. Iyo yakapfeka ndiyo yangu wachidere kana kuti wazongoti ndiyo iri muwadhiropa hapana zvokuita. Rwendo rwuno Mwari ngavakupe pfuma yakuti unopfeka zvaunoda, wodya zvaunoda, wogara paunoda, wodhiraivha yaunoda nezita raJesu. Paicheya gogozi vakati tiri vana vamufundisi wedu vane zviwindi. Saka nesuwo tine zviwindi. Andi muri kuonawo kuti mufundisi wako ane zviwindi ari kugona kuchengeta vabereki vake. Saka iwe ugonawo kuchengeta vabereki vako. But kana urombo hwakakunamatira so vanotambudzika. Vakwere vashayewo kudya kirimora. Vaine mwana ari muSouth Africa. Timonere urombo tama nezita raJesu. Jesu vakauya ministry yavo payakatangira. Mweya washe wakandizodza kuti ndiparidzire varombo. Jesu havadi varombo. Varombo vane kunyunyuta. Urombo unokutasisa kuenda kudenga. Uchinyunyuta so. Ngonzi tiri kudawo ma50 rand. Kuchechi kunodiwa mari. Mazuva ano zvaka. Iwe 50 rand haichisiri mari. Piwa mari na Jehovah. Let this word be fulfilled in your life. Shoko ngaribude mBhayibheri richitanga kuva reality muupenyu hwako. Harizire kungoverenga chete. Ngariite zvarakatumirwa. Nhasi vanhu vanopfeka mamvemve nhasi tiri kuvapfekenura. Kubva nhasi hauchapfeka mamvemve. Kubva nhasi hauchapfeka yokukuurirwa. Yokupiwa yokunzizvoni kana akupa unonzwa zvanzi muye makaipfeka Sunday. Iyere yakakufita. Chero wanga usingaidi muye makaipfeka Sunday.
nhasi nezita rajesu tauya kudeliverance. Igore resununguro. Munhu sunungurwa. Ukafunga kuti wane 9 years muno muSouth Africa chawaachiva chi. Mweya wokungotenderera, mweya wokungodzungaira. Nhasi tiri kuurayira. Ndakazodzwa kuti ndiparidzire varombo ivhangeri kuti vabude mudzimba dzekukamura nemaketeni. Imba yekukamura neketeni aite. Aite chero kwasati ameni chokwadi. Kwa imakambomugara kadairai. Imba yekukamura neketeni aite. Amen, amen. Takasvikapo panguva dzekusaziva. Nhasi taakuziva chokwadi. You shall know the truth and the truth shall set you free. Kana wanga usingazvizive kuti aite, ndaakukuudza chokwadi kuti aite. Sunungurwa nezita raJesu. Take a step towards your miracle. Zvakwana nezita raJesu weNazareti. Hallelujah. Ndine vanhu here manhero anhasi vari kuti let this word be fulfilled. Ana shoko raMwari rakati ivai nerugare nevanhu vese, rwendo rwunoiva nerugare nemunhu wese. Amen, amen. Yekuvengwa iyi ngaipere muupenyu hwako. Yekusemwa nevanhu ngaipere. Rugare ngarwuve kwauri. Hapana anombondida. Kubva nhasi wakuzodiwa. Jesu wakavengwa kuti istigodiwa. Kubva nhasi wakugamuchirwa. Akarambwa nevekwake kuti isigogamuchirwa. Pane vamwe vanhu vanorambwa nehama dzavo. But nhasi let the word be fulfilled in your life. As I'm preaching right now, uri kupanzwa iwewe pauri kuti nhasi apa ndo pangu. Pandine nchiparidza kudai tsvaga vhesi yako yauchataurirana naMwari. Shoko rangu haridzokere kwariri risina kuita zvandaritumira. Nhasi shoko rimwe nerimwe rakatumwa kuupenyu hwako ngariite chinhu. Amen, amen. Nanzwa zvichinzi pfuma yevasakarurama yakagadzirirwa vakarurama vaJehovha. Saka shoko raMwari rinofanira kungozadziswa so. Mwari vachingoita zvimwe zvinhu zvinoshamisa. He is a way maker. He is a miracle worker. Tonight it's your night. Haudzokere wakadaro nezita raJesu. Imbochirira Jesu maoko. Imbochirira Jesu maoko. Inzwa kuti ndiri kubuda nezita raJesu weNazareta. Hallelujah, hallelujah. Amen and amen. Ndine vanhu here manhero anhasi. Ndine vanhu here manhero anhasi. Wakamunzwa nezvake ukamuverenga nezvake, but hapana chakashanduka muupenyu hwako. But nhasi uri kuchema kuti Mwari shoko iri ngariite zvinhu, ngarishandure upenyu hwangu. Amen, amen. Shoko rikarega kukushandura hapana chimwe chinokushandura. Shoko rinofana kukuitira zvinoshamisa. Muzita raJesu weNazareta. Are you ready tonight to pray for your deliverance? Ndiri kumunzwa Mwari nhasi. Ari kuzoita zvinoshamisa. Wakasizviita asi nhasi uri kuzviita zvakare. Nokuti Mwari wedu haapererwe. Amen na amen. Kana akati vana vedu, they are blessings. The fruit of our womb are blessings. Handina mwana anoita musikanzwa. Let the word of God be fulfilled in my life. That the fruit of my womb are blessings. Let my children be a blessing in this whole world. Ngave wakaropafadzwa. Ndinoramba vana vane misikanzwa. Avazi vangu nezita raJesu. Pane vamwe vanhu vari kuchema nekuda kwevana. But iro shoko rakati chi, the fruit of my womb is a blessing. Tonight. Vana vangu vari kubatwa. Vachavaropafadzo. Handina vana vasingateereri. Handina vana vanoputa fodya. Handina mwana madrug addicts. Handina vana vanoita rombe. Handina vana vanoita zvevasikana vari vana vadiki. Handina vana vanoita mahure. Handina vana vakadaro. Nezita raJesu
ndichitaura so unenge uchitaura mazita evana vako. Vana vangu is a blessing. Vana vangu is a blessing. Paridzaneni. Ukaparidzaneni munana uri kuuya kumba kwako. Handina vana madofo. Uite zvaitaurwa namufundisi nezuro. Kunzi muklasi imwe chete muna garden boy. Muklasi imwe chete muna house girl. Aiwa. They are not the tail but they are the head. Avazi vemashure. Nezita raJesu eNazareta. Makashatara pakahai. Let the word of God be fulfilled in your life. Ngarizadziswe. Kwete mangwana. Today is the day. Andibude muno. Ndisina kubata munana wangu. Chandawira ndo chandiri kufana kuwana. Amen na amen. Dati chandawira ndo chandiri kuda kuwana. Hapana wakasangana na Jesu akanga akasungwa akasiya akasungwa. Wesa akasangana na Jesu akanga akasungwa akasunungurwa. Regione wakanga ine madimoni akawanda. Jesu vashika akasunungurwa. Na nasi wewe unofana kusunungurwa. Azvinei kuti unoteerwa nedzakawanda sei. Sununguro ya Jehovha ngaiburukire muupenyu hwako. Ndadzungaira zvakwana. Ndachema zvakwana. Ndashorwa zvakwana. Ndatarisirwa pasi zvakwana. Ndoparidza here manhero anhasi. Ndoparidza here manhero anhasi. Vafundisi vari muno. Atitotonamatawo. Atizive kuparidzira vamwe. Zvedu zvichiramba zvakasungwa. Kuti uyai musunungurwe wakasungwa. Tinozviramba nezita raJesu. Patinodeclare motikari dzevana vevanhu. Nesuwo kuupenyu hwedu. Ngadziuye. Jesus Christ. Handidari kwene munana. Hanzi ndiri Mwari anonayisa mvura pamunhu wese. Kana yakunaya inonaya pamunhu wese. But zvataurwa namama, the action that you are going to take will make a difference. Yanaya kudaro iwo kati madhaka panze. Mogara mumba. Vamwe yanaya kudaro mboti. Hande tinodyara mbeu. Hande mukai vakomana mukai vasikana. Difference. Epo pano pandiri kutaura shoko kudai so. Wakasinda kudai so. Pane vamwe vari kutotora action. Akati zvangu hazvirambe zvakadaro. Nezita raJesu eNazareta. Achipopotera madhimoni. Achiti ibvai pandiri. Mumwe achiti vari kumbotaura nezveko. Zviri kumbonzi kudiko. Unosara wakadaro. Mvura yanaya kune vanokohwa. Kune vanoendesa kuGMB. Kune vanosunza. But kana ichinga yanaya ndinoramba kusunza. Kana mokomberera vamwe. Musandipfuure Jesu. Nasi manhero anhasi. Ramba kupfuurwa. Yosvika apa oropafadzwa odarika oropa. Mundipfuure. Musandipfuura Jesu. Ndinaye here mudzimai ari kuti musandipfuura Jesu. Ari kunzi Jesu aitaura rafu. Anhu anotawo avafundisi anotuka but hatituke pana Jesu akomana. Isa apa tine tisingakutuke techitokudza chokwadi. Jesu anoenderwa nemumwe mukadzi zvikanzi mwana wangu unorwara zvikanzi aiwa amai mauya ku wrong person. Hatipe chingwa chevana kumbwa. Mai avaifana kungoti murume uyu akapenga. Ndakanzwa nezvake kuti anoitira vanhu zvakanaka but yo inini akana kundiita imbwa ini. But vakati aiwa ka kunyangwe imbwa inodya mafufu anodonhedzwa natenzi kwayo. Saka ini chandakuda pano handisi kuda chimwe chingwa, handisi kuda chingwa. Chingwa ipei kuvana venyu Jesu. Chingwa ipei kune vamakavinga. Indakuda mafufu. Mufufu ka fufu rekeki rine zvese. Fufu rekeki rine zvese rine majarini. Kana makaiswa essence irimo. Kana makaiswa mukaka riripo. Kana makaiswa zai riripo. Pafufu ipapo. Kana makaiswa flour irimo. Kana makaiswa baking powder irimo. Pafufu rekeke pane zvese.
Saka akati ndikawana fufu ndatokwana. Ndadya fufu ndadya keke. Fufu nekeke zvakafanana. Ngoti kadiki chete. Asi zvakafanana. Saka akati Jesu ndinotodawo fufu. Manheru ano, let the word be fulfilled. Muzita raJesu weNazareta. Hatisi kuda kurerutsa zvakaenderwa naJesu pamuchinjikwa. Hatisi kuda kurerutsa zvaakataura. Ngazvionekwe manheru anhasi. Today, not tomorrow. I want you to claim it. I want you to speak it. I want you to confess it. In the name of Jesus. May you rise up on your feet. And I want you to start claiming it. I want you to start confessing it. I want you to start speaking it. Unoziva zvinofanira kuzadziswa muupenyu hwako muzuva ranhasi nezita raJesu. Kuti mapofu aone kana paine akapofomara ngaataure kuti meso angu ngaavhurike. Kana ari panorwara udza chirwere kuti buda mutemberi yamweya mutsvene, buda mumuviri mangu nezita raJesu weNazareta. Shabakahaya rabakasata rabakashika muzita raJesu neropa raJesu weNazareta. Yeah, the power of the word. There is power in the word of God. Rinosika zvisipo kuti zvivepo. Pane zvaakusikwa naMwari nekuda kweshoko. Confess the word in the name of Jesus of Nazareth. Rababababa shatarabakahaya reterebekesaya. Nasi nezita raJesu. Today is your day of deliverance. Today is your day of your miracle. Today is your day in the name of Jesus. Hey, my God, in the name of Jesus. Muzita raJesu, muzita raJesu, muzita raJesu, muzita raJesu, muzita raJesu. Zvakataurwa neshoko ngazvitange kurarama nezita raJesu weNazareta. Daidza utano hune nzeve. Daidza mari ine nzeve. Daidza mukomana anokuroora ane nzeve anonzwa. Musikana waunoda kuroora ane nzeve. Daidza peace mumarriage mako. Peace ine nzeve. Manheru ako. Today is your day. Today is your day. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yatarababakashika. Reketeriandarabakahaya. Mwechina yanawanda rest. Nezita raJesu. Vamakatambudza zvakakwana. Pane nyasha dzakuburuka. Pane simba raMwari rakuburuka. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Yatarabakahaya. Reketerebekeshika. Makasandarabakauza. In the name of Jesus. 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 In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Rakatatakashika. Oh, muchaona sununguro ya Jehova. Nasi nezita raJesu. Noti mangwana. Nasi urikuzoona sununguro ya Mwari. Vaijipita vamunoonava. Hamuchazovaonazve. Pane sununguro yakuuya muupenyu hwako. Jesu. Yakandarababa. Shatarababakasa. Renderebekeshika. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Somebody namata iwe. Take action towards everything that is fighting against your life. Take action against everything that is fighting against your children. Oh my God. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Wakajaidzwa Satan. Wakajaidzwa. Noti kuupenyu hwangu. Noti kumhuri yangu. Nezita raJesu. Nezita raJesu.
Shabaka haya. Reketera baba baba. Shandara baba baba. Muzita ra Jesu wa Nazareta. Muzita ra Jesu wa Nazareta. Muzita ra Jesu. Neropa ra Jesu wa Nazareta. Yatara bakashika. Nera baba baba satara baka haya. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Muzita riri pamsoro pe mazita ose. Muzita ra Jesu. Amurambe makanyarara. Gazitike, gazitike. Gazitike, gazitike. Raise up your voice and to pray to your God. Resumudza izwi rako. Unamate kuna mwari wako. Nezita ra Jesu wa Nazareta. Shabaka haya. Mandara bakashika. Baba baba kasika. Daizira kuna mwari wako. Mwari wako ngakurangarire. Mwari wako ngakunzwire tsitsi. Mwari wako ngakunzwire nyasha. Mandara baba. Shakandara bakashika. Nezita ra Jesu. Neropa ra Jesu wa Nazareta. Nezita ra Jesu. Neropa ra Jesu wa Nazareta. Jesus Christ. Jesus of Nazareth. Yeterebeke sai. Manero ako, manero ako, manero ako, manero ako. It's your night, it's your night, it's your night. Nasa unakuwira pasina. Nasa unakuwira pasina. Pane nyowani iri kuzoitwa nemusharukwa manhero anhasi. Vana vaIsraeri vatarisana negungwa dzvuku. Hondo yaFarao ichivatevera. Vapakati kuti ivo gungwa dzvuku kumberi. Kumashure hondo yaFarao. Mwari havana kuti mangwana. Vakati nhasi muchaona sununguro yaJehovha. Nhasi, it's your day to see the deliverance, the end of God. You are going to be delivered. Aurambe wakasungwa. Aurambe uchitambura. Aurambe uri mudzungairi. Aurambe uri wemamisfortune. Ekuti pazvanenge zvakuita ndopazvinorambira. The devil is a liar. Nezita ra Jesu wa Nazareta. We are releasing miracles tonight. In the name of Jesus. Receive your miracle. Aurambe uri murwere iwo. Namavanga ake takaporeswa. Pane mumwe munhu akarohwa kuti iwewe neutano. Marriage isina peace nhasi tiri kuiramba. Tiri kudaidza peace mumarriage mako. Kunzwanana nemukadzi wako. Kudanana nemurume wako. Do I have people in the house? Shakatarabakahaya. Worship team, take your position. We are now on war with the devil. In the name of Jesus of Nazareth. Wesari kuti pastor manhero ano. Ndiri kuchemera kuti Mwari vandirangarire. Nhasi zvizadziswe mukati muupenyu hwangu. Zvanga zvakandisunga zviparare. Come in front. Sata unoziva pane vamwe vanhu kuti kana akanzi uya anotanga atarisa kuti ndiani ari kuenda. Haiziriyo nyaya yacho. Haiziriyo nyaya yacho. You know your life better than anyone else. Hallelujah. Today is your day. In the name of Jesus of Nazareth. Hallelujah. Run to the altar. Uti Mwari nhasi ngazvizadziswe. Mwari nhasi ngazvizadziswe. Nezita ra Jesu wa Nazareta. Yatarabaka haya. Nhasi vavaroja ari kukwatanurwa. Pane vanhu vari kupiwa dzimba manhero anhasi. Kana taakutaura zvaMwari, usatarise kuti mari yacho inobva kupi. Tati ndimwari wemunana. Ndimwari vanoita zvinoshamisa. Nezita ra Jesu wagara mumarriage inorwadza. But things are turning.
Ghost fire. Send us fire again. The Holy Ghost fire. Send us fire. Send us fire. Send us fire. The Holy Ghost fire. The Holy Ghost fire. Send us fire again and again. The Holy Ghost fire. Send us fire. Send us fire. Send us fire. The Holy Ghost fire. The Holy Ghost fire. Send us fire again and again. The Holy Ghost fire. Send us fire. Send us fire. Send us fire. The Holy Ghost fire. The Holy Ghost
ina mato yedu isike. Tumirai useme na moto anatona mata ina mato yedu. Oh, tumirai useme na moto anatona mata. Oh,
all things are possible. Right now unofanira kutenda kuti pane zviri kuitika muupenyu hwangu. There is change that is coming in your life. Today, the word has been fulfilled. Amen na amen. Shoko raMwari harisi ngano. Shoko raMwari nderezvokwadi. Ngarichitanga kurarama mauri. Hatiparidze Mwari watisingazive. Tinoparidza Mwari watinoziva. Hanzi Mwari vakapa chingwa vaiti Elijah akagara. Chingwa chaiuya nenyama. Iwo matosta amakutaura. Amakutenga munana yetu homa snake. Matosta muchiti titoste. Akabvira kare. Ana Elijah hatiziye kuti vaichigochera mutosti yerudzi. But chaiuya. Mwari uyu ngaazadziswe muupenyu hwako. Mwari uyu ngaaitike zvinhu muupenyu hwako. It's a revival to remember. It's not an ordinary revival, but a revival to remember. I've got people in this house. Shout amen. A better amen for Jesus. Kutsikirwa ngaiende. Izvozvi unotanga kungotaura shoko raMwari. Uri mumba mako namavanga yangu namavanga enyu ndakaporeswa. Namavanga enyu ndakaporeswa. I've got a testimony yemwe mukadzi akanga amera bundu pamusana. Amera bundu pamusana pana. Akariona riripo. Akariti bundu ibva pamiri wangu. Growth tama nezita raJesu. Ndokupiwa death operation. Every day paakanga achigeza akunopfeka aienda pagrass. Oti bundu hauchisipo. Tinotaura zviripo kunge zvisipo. Nekutenda kuna Mwari wamasimba ose. Akariona oti bundu hauchisipo. Bundu riripo. One day akuda kupfeka kuti aende kubasa. Bundu was nowhere to be found. It's gone. Miracles are in our mouths. Usaite husimbe wekutaura. Mwari vakatotaura kuti nyika ivepo. Let there be. Nyika nekurongedzwa kwayo izwi rakataurwa naMwari. Munhu ngaataure. Urombo tama mumba. Urombo ibva muupenyu hwangu. Nezita raJesu weNazareta. Toda kunamata nevanhu vandiri kunzwa. Vese vanorota nyoka. Vamwe vanodzirota. Vamwe vanodziona mumaziso make. Come in front. Kurumidza. Dhimoni renyoka parara izvozvo. Shakandarabaka. Ribaka shatarabaka. Kubva nhasi. Hope dzatochinja. Kubva nhasi. Hauchatya kurara iwewe. Hauchatya kurara. Iwayo madhimoni enyoka iwayo. Ndo anoita kuti zvimwe zvinhu zvako zvisafambe. Iwayo madhimoni enyoka iwayo. Ndo anoita kuti usaroorwe. Anoti kana mukomana akauya anongonzwa kufinikana newe. Ngaaende nezita raJesu. Iwaya madhimoni enyoka iwaya. Ndo anotora mari mudzimba. Nezita raJesu. Mweya wenyoka uri kundinzwa. Buda mari izvozvi nezita raJesu. Simudzisa maoko ako pamberi paMwari wamasimba ose. My God. Jesus of Nazareth. Dhimoni renyoka. Buda muupenyu hwake. Buda muupenyu hwavo. Buda nezita raJesu weNazareta. Mweya wenyoka. Budamo. Uri kundinzwa. Nezita raJesu. Manifest yourself and go. In the name of Jesus. Buda izvozvo. Buda muupenyu hwake nezita raJesu. Kubva nhasi haucharota hope dzenyoka. Kubva nhasi hauchaona nyoka mumaziso mako. Kubva nhasi hauchamonererwa nenyoka. Nezita raJesu weNazareta. The power of the Holy Spirit. Moto wamweya mutsvene. Moto unopisa. Vakamonererwa nenyoka. Ngasibve pamuri izvozvi. Shabaka haya. Reketerebeka. Regedza. Dhimoni renyoka. Une nzeve. Izvozvi.
izvozvi dzakamaonerera vanhu ngadzivaregedze. Mononokaipa makamonera. Endai nezita raJesu eNazareta. Manifest yourself right now. Manifest yourself and go. Manifest yourself and go in the name of Jesus. Takuya zokunamatira nasu unoregedzwa. Unandina wea unotongwa. Ini andina wea unotongwa. Unotongwa ne mazizo. Unandina wea unotongwa. Andina wea unotongwa. Unotongwa ne mazizo. Oh, andina wea unotongwa. Unotongwa ne mazizo. Ini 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 andina wea unotongwa. Ini andina wea unotongwa. Unotongwa ne mazizo. Andina wea unotongwa. Unotongwa ne mazizo.
mweya wetsvina handirwe newe pawakagara dzikama nezita raJesu. Zita raJesu weNazareta. Ipa Mwari chipo chekuombera, Mwari wokudenga vachitiitira zvakanaka. Hallelujah. Can you shout, it's my day. It's my day. It's my day. It's my day. For the word to be fulfilled in my life. In Jesus' mighty name. And ane shoko raMwari uchiri confessa pane zvakatarisana nazvo. Challenge every challenge with the word of God. Hakuna chinogona kumisikidzana neshoko raMwari. Nokuti shoko raMwari ndiMwari. Pakutanga kwakanga kuine shoko, shoko rakanga riri Mwari, shoko rakazopinduka rikava nyama, rikagara pakati pedu. Usavharwe naSatani zvokutadza kuziya shoko. Know the word. Confess the word. Speak the word. Pastatus pako imbonyorawo zvakanaka zvinotaurwa neshoko. Madhimoni anotya shoko. Hallelujah. Yekusoro namata kuti Mwari muri mutanda webhasikoro. Zvimwe zvese zvichagujunuka. Asi mutanda aite. Taura Mwari kuti you are the creator of the heavens and the earth. I am your creature. I worship you. Do I have people in the house? Igore rangu resununguru. Pese paunofamba famba uchitaura shoko raMwari. That means unotofanira kurikrema. Unoziya here kuti vana veSunday school vanotoziya shoko raMwari kudarika vamwe vanhu vakuru vari muno. Mwari wokudenga akuitire zvakanaka. Mwari wokudenga akuropafadze. Takunda, tarwirwa. Nyoka dzese dzanga dzichiteera vana vevanhu tadziuraya dzafa. Hakuna ucharota nyoka. Aurote nyoka, uchengete nyoka. Amen na amen. Auzvirote, auzvione mumaziso mako. Confessa wakabataurira maoko ako kuti maoko angu muchabata mamiriyoni. Zvinhu zvinodedzwa munyika yemweya. Aya maoko aya achaverenga mari isingaverengeki. Tinoibata nezita raJesu weNazareta. Hallelujah. To whom we spiritual, everything is spiritual. We want to take up an offering unto the Lord. And we want to give quality to the Lord. Kana wasunungurwa chinhu chaunotanga kuita, kupa. Aye, kunamata nekupa hazvina kumbosiyana ibhande nebhuruku. Mumwe izvo zvinonzwa vanga vaparidza zvakanaka. Zvinova kutotanga kutaura dzimwe. Hatisiyane nenyaya iyi. Kuti ukwatanurwe muurombo unenge wapa. Ndine vanhu here inini. God loves a cheerful giver. We want to give quality to our God. Nokuti Mwari wedu hapana mumwe waanokombewa naye. Kana wakuuya kuimba yaMwari, uya neoffering. Kundiziyi Mwari vanoda offering zvisina ana akambonzwa. Anzano. Ndibatsire. Manoa. Mukadzi waManoa akasangana nengirozi ari kumunda. Ngirozi ikamutaura kuti uchaita mwana iwe. Nobva aenda kuna baba akati, baba, pananga ndiri kumunda uku ndasangana nemumwe murume. Murume uyu wandiudza kuti tichabata mwana. Vakomana varume vekudhara vakanga vaine mwoyo muchena. Apa hamuna vana mumba.
wakuya uchitaura zvemumwe murume akuti uchaita mwana nyange akaoma haina kuchipa aifanira kurohwa zvikanzi amai kana murume auye muti baba vanoda kukuonai nobva murume auya nobva zvanzi baba vati vanoda kuita se kuonai nobva ati baba ngavauye tionani ndokuinza ndokuvaona baba ndokuvataurira shoko rimwe chete zvikanzi namanyo kana murimi Mwari mataura garai pano ndimhanye kunotora offering garai havana kuinda munhu akamugarira kusvika anouraya mbudzi agoti auraya agoigeza agoibika agouya nayo taurira ari pasaidi nekuti Mwari vanoda offering kana shoko rikatoparidzwa rinoda offering kana ukaparidzirwa nezveupenyu hwako fana kukanda offering vatomira we totanga vapo kutotanga utonti uyo akauya naye offering ndokusvikanzi aiwa usandisire mundiro isa paruwara vayaiswa paruwara inobva yananzwa akaziva kuti Mwari wataura. So we want to bring up an offering to the Lord. Mwari vanoda offering haizive vafundisi ndeye Mwari. Are you ready to give to the Lord? Uya neoffering yako tichiimbirwa nepresident worship. Kana makomborerwa regai kuzokanganwa kutenda Mwari. Kana maropafadzwa kanganwa kutenda Mwari. Saso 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 kanganwa kutenda Baba. Saso kanganwa kutenda Mwari. Saso kanganwa kutenda Yeshe. Saso kanganwa kutenda Baba. Saso kanganwa kutenda Mwari. Saso kanganwa kutenda Mwari. Saso kanganwa kutenda Yeshe. Saso kanganwa kutenda Baba. Saso kanganwa kutenda Mwari. Saso kanganwa kutenda Mwari. Saso kanganwa kutenda Baba. Saso kanganwa kutenda Mwari. Saso kanganwa kutenda Mwari. Saso kanganwa kutenda Baba. Saso kanganwa kutenda Mwari. Saso kanganwa kutenda Mwari. Saso kanganwa kutenda Mwari. Saso kanganwa kutenda Yeshe. Hallelujah. Tipe chipo chekuombera kuna Mwari manheru ano. Tichitenda Mwari nekuda kweshoko ravanga vachitishumira manheru anhasi. Zvekare tichitenda muranda wavo anga achishumira panzvimbo ino muzita raJesu. Tipe chipo chekuombera kuna mama vanga vachitishumira. Tingagara hedu pasi. Hallelujah. Manheru ano toda kukutendai mama for the powerful word and the powerful service. Tinotenda Mwari zvikuru nekuda kweshoko rauya a wedding season. Munozoti kana shoko richitaurwa kudai kazhinji tinozvinetsa uchiti zvinoitika here zvavari kutaura izvi. Zvinoitika sei? Pamwe pacho tinozvinetsa nekutsvaga formula yekuti zvichaitika sei. Mukutsvaga formula ikoko ndokwaunotorerwa shoko rese ranga richiparidzwa
uchipindwa nedoubt. But Mwari ngavakuitire zvakanaka. Ungoti hamene kuti Mwari muchazviita sei, asi Mwari munozviita. Hanzi ndiani anoziva zvinoitwa naMwari. Pandakatodai so ndakatomira pano nditoriwo testimony. Ndinoranga richitanga kuvaona vachindibvunza kuti vana venyu vari kupi. Ndikati hatisati taanavo. Asi kuzvino I'm now a mother of 3. Amen. Zvese zvichikoitwa naMwari. Hallelujah. Manheru anotoda kungotenda Mwari vakatinakira neshoko nekuuya kwataita tese tichiuya kuzonzwa shoko raMwari pamusangano uno. Mangwana koka vazhinji tiuye zvekare kuzoshumirwa tichipedzisa revival yedu mangwana manheru muzita raJesu. Hallelujah. Sunday service yedu inenge iriko makuseni na9. Ndaibvunzwa nanga zvikanzi saka Sunday tine revival here futi manheru. Ndikati aiwa Sunday service inotanga makuseni na9 ichipera na12. Asi mangwana Saturday tiri kudzokera futi manheru. Amen. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Manheru anaya ndo paperera service yedu. Tichakumbira vana mama nevafundisi vachisimuka kuti vaende. Tichakumbira vatungamiriri vedu vagoenda navo vachifamba tese tichakagara. Zvekare ndichakumbira vese vasina transport kuti vaone baba moyo patinongopedza service. Baba moyo ndokumbira mungosimuka kuti vanhu vakuonei. Vasina transport onai baba moyo. Zvekare vane transport yekutakura vamwe munogona kuona zvekare baba moyo motaura kuti ndokwanisa kutakura 2, ndokwanisa kutakurawo 3 tigotakurana tiende kumba zvakanaka. Hallelujah. Vana mama vedu vachifamba panguva inoi kana vasvika kudhoo tese tinozosimuka maita henyu nekuuya. Panguva inoi ndichakumbira ndiri kuona vatungamiriri vari kufamba ngativapei nguva. Mangwana manheru usazeze kuuya magetsi wino kuti anoenda but tinenge tiine generator redu. Mwari vachitiitira zvakanaka ngatiuyei tizoshumirwa tiri pamwe chete. Service yedu payaperera pano ngatiendei kudzimba tokwazisana tichibvunzana kuti taswera sei. Mangwana toonana nenguva dza5:30. Hallelujah. Come on, everybody, get your feet happy. Let's go. Come